Welcome to Zim Celebrated TV, pandenge tichikupai mabhazi anenge achirova iya inonzi cross border from South Africa to Zimbabwe, from Zimbabwe to South Africa. Aya mabhazi ayana achienda kwese kwese long muri muZimbabwe. Iri rinonzi Chamboko, asi I think iri rinoenda kuHarare because Bulawayo hakuna bhazi rinoenda Bulawayo rinonzi Chamboko, but rimwewo bhazi ritori nani, bhazi rekuti unogona kukwira because isusu tiri kumhanya quality over quantity, maquality biases. Iri rinonzi quality, nairo muri kungoriona harisi zviya zvemabhazi. Handisi kuda kutaura mazita because mazita zvinozonzi etinotaurisa, asi ndiro iro Chamboko. Kana muchivada munovabata paTikTok nepaFacebook. You won't go wrong. Nyange zitrora zvaro zviri zihombe, but bhazi nairo original bhazi, mabhazi chaiwo, mabhazi manyama. Thank you so much guys, don't forget to subscribe. Tarova pasiso.